KB Silobela chiri kuti kudini kwacho kusilobela mukoma KB murandagadza ari kuchema ndakarorwa nemurume wangu ndokubva ndaita vana 3 ndineoloshwiri zvadaro mukoma KB murume ndokubva pamba akugara nemwe mukadzi wechitukana kuti girlfriend nekuti asati aurwa kana kubvisirwa mari right. mukadzi uyu haana kugara abviswa pamba pavamwene akanziga panapa nekuti mwana wangu asati aona mari yekunovaka kumwe. Mukadzi uyu anoti iye nokushanda kuene maoko ake akatombounganidza mari yekuunganidza zvidhina nezvimwe zvokuvaka zvikanzi kwete izvi zvawaunganidza zvinhu hamwe izvi ende unopawo mai vako vazhe mari uchiri mupenyusi pane kuvaka kunuko uri muroora kaiwe unova kuno ndozvaita sei? Murume wako aripo pano ndiye anogadzira nokuvaka zvese izvi kwete iwewe yako mari inonopa mai vako vadye auriti vafarewo kuti ndakabereka right. sekuchida kunovaka kuno kwiwe anovakawela murume wako vanoti ndakaparadza zvanakandakaunganidza ndokuita vana 3 asi chinondinetsa ndechekuti murume wangu kubva ndichigara naye hahana chaanondipa kundigamuchidza maoko. Tikutukana here tikutukana saka ndiite sei? Kana auya nemari kunyange kubasa anopa mai vake ndio vanozobvisa vachiti iyi ndiye mafuta iyi ndiye usavi iyi ndiye zvakati iyi ndiyo mbogarawo nayo iyi. Pulo man selector Dorova mtumeni pulo man selector murume nemukadzi wake sababa namai vanoronga vari mumba havanazvo vanoronga vese zvazvarekane kuna amai. Murume akauya nemari kunyange pei yekubasa anotanga apa mai vake ndio vanozobvisa mari vachipa Muroora vachiti Muroora apa otengawo hembe apa otengesa matenesi iyi ndiye mafuta iyi ndiye zvakati iyi ndasara naYehovha vaisa momwedzi avo. Muroora nemurume wake vachiri kugara pamba pevabereki. Yes, vari pamba pevabereki. Akatanga aripo pamba izvi zvekutaura kuno kwatiri kuti murume hachauyi pamba akutogara nemwe mukadzi mwe kwaari kugara asi mukadzi ari kugara naVamwene kumba kwavo asi kunyange ariko ikoko akada kutumira chinhu chinopiwa amai kunyange achiri kugara pamba zvinopiwa amai hapana zvinonanga maoko make state zvinotenga zvaendeswa kuna mai zvozouya kuMuroora. Muri kuti Muroora akatomboda kuti abve pamba paVamwene atotenga zvinhu achida kunovaka pake zvikanzi naVamwene hapana kwauri kuenda. hauna kwauri kuenda plus hatitenderi kuti mwana wangu anogara zvinhu zvinovakwa newe. Kana kwaunganidza mari yawaunganidze kutenga zvinhu izvi tengesa kana unopa mai vako vadyiwo mari yakozvo anovaka kuno kumwana wangu kuite iwewe. Saka aunza nyaya kudare ndiani? Muroora ari kuti kudini? ari kuti handisi ndizvinoitere ndakarorwa papi handina madana kana kuronga zvandirironga nemurume wangu zvese zvinotanga zvaenda kuna amai. Ndizvo here kuti ndinorongerwa imba zvese zvandinoita muupenyu hwangu zvotanga zvaenda kuna amai. Ndave mukadzi wechitu here ndiri mukadzi nyina naVamwene here ndiri pabarika here naVamwene nokuti zvavanoitwa nezvinoitwa vakadzi vemunhu. Ya zvakaoma. 0713938538 0713938538 morning kanyemba nabhozvo ndiripo pachimuti ndakachibata kuti dzvi mhoresa muri yese yekwagezani ndinonzi baba McDonald.